Dhara zvinhu zvichiitika izvozvo ukuona kuti nhasi ndoda kungoga ndazvipedza once and for all. Uya kunoku iwe ukufungidzira kuti mafanirwa famba zvakanaka uone ukuona panapa pandauya newo panapa ndoda kuti uzvione kuti zvinorwadza sei unogara undirwadzisa iwewe saka nhasi ndauya kuzokurwadzisa panapa pamvura panapa wanzwa ndoda kuti uone ndichifa panapa bira uone iwe saka ukufungidzira kuti ndikusvika kupinda mvura ina handitye mvura mira uone mira apa panotongoda kahedha wakatsinzwe noise mvura yacho nhasi inenge iri kuratidza kuti mira nitsvage panopindika napo ndikuratidze iwe unoreva kuti kana ndaenda ka zvato uchandifunga mira uone iwe inda kutoende ucharwadziwa ndozviziva mira unosindirwadzisa iwe mvura yacho ngaitonhorese apa unongoramba wakati undundu aiwa una moyo iwewe munhu anofa shuwa wakatarisa una moyo iwewe iwe ende zveshuwa una moyo iwewe kana kumbouya kumbondibetsera panapa kuti undibate kuti ndisazviuraya panapa usandibata iwe ndandiuraya ndaura mweya mwana iwe uya ndimweya chete